kanengu Oyo rapavana Kanengu Machokora kukona Baba kuko sikuwamu Kuritano kwa dreamba Kwandi kwa dreamba Kwela kwa machita machita tuwa kuwilana one Kwela kwa maita mawilane lotita kufamba Ata wilana Chadidi Sure Bana amanikizo wango Mane muu amanikizo kwa hiripa katipi Kuchitra mawa, mzale wambo utimpano, daiswa pa media, nsinga tufune mbo joto Mbutu mbunu zuta ura mangwana, utahanda kazi mbo iso pa media, bias na anti singani Matawila na mtimu wanu kune kwino? Matawila ni mwyo nisha uche wile Hapa ife tufuna uchinyambo mtemo maishi Kuyenu Tufuna kunemba peperi Kutumutu wese abwela na zinarake na chitupa chache na numre kwa hivyo telefoni Achisaina ambu peperi kuchitra mawa Anga pa kuchinja sekula wadabu unyola pepa na kutu munu Anga chila pina pa media ando saina Dizoro Achilewa jimpana da tufomera Utaura tayo utawira na kutu Tani tiu nkana ya kutu imane fulani mundisa pa media wa ntuwe sandi angane kutu kwino Kwa hivyo na ya kutu atipine pa media wananyato unzo wadabu zikurangu shana nana Dizoro Wambesesa? Wambesesa Utanga, hapa imi basi nima kumalizira Imimi ndatueta nima kupetisira so Utanga mawa chichipita kumbiri Utanga mawa na chie na umbiri Mundu wese na zinarache Mundu nesi tarache Na chitupa chache mbo E chitupa chache Numa za telefoni Numa za telefoni Achisai na mbo kutimpano hii chita chufomera Achisai na utisi Kashitaira Tambesi sana Kawira Chaku yamba siki notoye rati chite fefi Chaku tanga siki nesha tunati chite Iwe kuyamba wafomera Iwe wawira na nafere Yobomwe tajibira eh Yobomwe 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 bueno zwana ndukuyangana nkanani ndikona muliro kuchokera mumwi ndikutarisa nawenyi nawe moto andikuona ndikubvira musha wasokoneza ambo moto iwo waneta matambura matambudziko zvo hamusikudziva kuti moto kuchokera kupona hamusikuziva kuti moto uyu urikumbobva nepai Matambulambu natu Matambuzika nao Chakuyamba mafamba maprofita ambu manyinji Chakutanga mafamba mafamba nungu maprofita kwe siyase Vamwe maprofita chibira pa mui Vamwe chito uya pamba Vachita tanchita Vachigazira gazirosu Vachimaliza kuchita Vachipeta ukazira Vachitutuka Vachipa Moto chisao chikaka Moto chisao chibira Vokwe vantu kwetu nerenga Matambulambu natu Aizimunzi mosenyu haya. Ungona basi moto tango kaka mu nyumba. Ungona moto tango kubvira mu. Chakwadi. Bakuleva asabutadza kuchichosa kudzindudzo. Varikungotaura chete bati kubvisa zvinhu zvikonzesa moto hapana kugona. Chakwadi. Ambesesa. Impano zvakani chite mesh. Inini zvatoda kuti tanga ndikuitsewa sikuro. Lera sakudza ndzina kuchomera munda aubakisa moto. Nasa ndisoda kukupa izita remunhu arikonzesa zvinhu izvi kubati. Chandikufuna. Chandirikuda. Kuti mupinde pagirazi pangu fofolo. Muri kupinda pagirazi pangu mahara. Moyangana mweka na maso. Moona achireva ambo kuti iyi uchireva kuti ndipa ndaona ngana. Awa kumano makamera achadzoka futi muchivaudza imi moto ndaona ningi chinhu chekukonzesa moto. Tambesana. Matambulambu natu. Matambudzika nazvo. Muna chakurewa pomwe? Kati zvino zvamuda kubvunza here? Masekwa nenyika kuita marombe. Chadidi. Chokwadi. Moto chingugaka basi. Moto chingubvira chete. Zvinhu zvavo. Watambura zvikukusokonezana. Vatambudzika zvinhu zviri kukunetsa. Bwino. Pana nkani pense ndikubadziva. Pane nhau yese iri kuitika ndikubaziva. Funa kuti uyu zvimuchenerembo mwoyo, uyu zvimuchenerembo mwoyo, uyu zvimuchenerembo mwoyo. Zvati mumwe nemumwe achene mwoyo wake azive pane dambudziko. Zvimari zvikuchitika mbo izvi. Zvipere zvikuitika izvi. Tambesana. Matavira. Mune chimwe chakureva pomwe one. Mune zvimwe zvotaura futi here kana dai. Tinongoda kucheneswa ipapa kuti batsirwa kuti moto wacho umire tuwane rugare pamwe. Chadidi. Zvinoda kupasa mangwana kuti muri uime kubvira mashi. Saka nhasi ndiri kupa mushonga kuti moto umbomira kubvira. Tingashitenda. Vambesesa. Vambesesa. Mutumbidzirike kutsvaka kumwi. Yembedzereme dzokutsvaka mudzimba. Muchakwadi. Tambesana. Vambesesa. Mao mupinde pamira. Mangwana muchipinda pagirazi. Muyangane mweka. Muona mega. Vambesesa. Vambesesa. Bwino ndomafara. Pana chakureva levani TV. Pane chekutaura chavo. Chakureva chakuda kubvunza sekuru kwatinogara kuri. Chadidi. Kuti tiende nhasi.
Mangwana todzoka. Non te problema jokufamba jokugatsendini. Zvese zvokufamba todzokugatsirona seku. Tambesana. Panzisisa. Bwino. Mamma fara? Pane mumwe futi. Ah, pana ndoti chemo ndechitete. Bwino. Tapo. Saka sinunguka. Ko kunonoka kuya. Kune kumwe kwatati akaporomisa kwati akapiwa nabhozhongora. Nova wikire seri vangoti timirai, mirai, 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 mirai. Kusvika tamira tikaona kuti ah, nhasi vangu vachitofona hechichi hatinombovaudza kuti tafunga imwe plani tangotorai. Nonte probopani pakumarizira. Hanza zvina kuipa pana manhopo kupedzisira. Manhopo kupedzisira. Mambesesa. Jesu zvakufamba zvataima fesi. Jesu zvakufamba famba zvatopera. Chokwadi. Bwino. Nayo pakana. Kanengu Oyora Pavana Kanengu.